Stand firm, Nelson Chamisa. When logic fails, they turn into lies. When they fear your influence, they try to erase you. But truth and integrity prevail over propaganda. Sanapita mashuka tokuna kuti panguwa ino aiwa zvachizodhakwa manje. People they are now affirming na advocate Nelson Chamisa vachivasimbisa vachiti aiwa Nero panguwa ino kunyange zvinhu zviita as if hapana kana future, but izvozvo hazvingambobvisi chokwadi chiri mune vanhu chavanoziva. Sanapita mashuka anobuda inogofina apa kuti subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa sandapinda munhau dzekufu today vanotanga vaona this post inobuda ichitogwa nevanhu veZimbabwe iti state increasing surveillance on activists amid this 2030 succession debate. Yavanopinda kutaura mashoko achiti vakomana vethe regime panguva ino they've deployed their intelligence dziri kuda kuuya panapa dzichiuya dzichicapture vakomana vese vari kuenda against the regime kana vese vari kutaura mashoko ekuda kustopa the ruling party kana the 2030 agenda. Vanouya panapa vachisapota advocate Nelson Chamisa kutaura mashoko achiti your resilience, steadfast commitment, courage and unwavering integrity in your leadership inspire many of us. No amount of deceit or smear campaign can overturn the mandate given by the people. You stand with the people and they stand with you. Your impact is undeniable and attempts to silence you only amplify your voice. Keep going. Nelson Chamisa, your supporters are with you. Ndo mashoko atona vanoposta mapictures amuri kuona apa aiwa ane mayouths ane masupporters pamwechete nemaelderly the society vanhu vachiti aiwa kunyange zvikabuda zvakaita sei we are not going to stop supporting advocate Nelson Chamisa #Nero. Mashoko atiri kuona panguva inoi KOC aiwa ichi-erupt the ruling party ZANU-PF. People aiwa vari kuuya vachiafema naadvocate Nelson Chamisa vachiti aiwa uyu ndiye mutungamiri wedu kunyange zvikaita sei. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section medu tudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.